ukada kundisasa ndokurova kungetanta usingade bia ende unotora fanta kwete kuzofarisa kutora natasha tinokupa maidza iwe ukazobata usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem 25 zuva ratanga takamirira New Year gore ndipo parotangira 2026 tese tashoshamula pandoimba mangoma mese muchadaira 2025 atopera kupera ende nyangwakwa tese timbonofara machinda angu tenga inyama yedhora tenge tichifara nemabhebi akazara usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem kufara tichafara mabhiya ndemahara vazvimbokono mabhebi edu musabata mukada kutoprata netiweki tinokata kumabhebi no atidika namapocha ukada kundisasa ndokurova kungeplanta usingade bhiya ende unotora fanta kwete kuzofarisa kutora natasha tinokupa maidza iwe ukazobata usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem usatiyedza isusu tinopedza lino rova mangoma ungegweta gore rinotoripedza Christmas New Year topinda topechana wanalem 25 zuva ratanga takamirira New Year gore ndipo parotangira